murume anenge achikotakurwa kwese kwese kunge chimututandove chachi nongokungurutswa hande kumusha unoswera uri kwaatezvara kupesana naambuya pachivanze kumusha pamusoro yamai enda kumba kwako kutsvage kumba paambuya rabishi aunyari wakaita sei handisi kukurambidza kuenda kwaatezvara asi endawo pichana kuenda kuzoswera uchimugara ikoko panotori nemumwe wandoziva akadavo vakaipa kupisha kwaatezvara andakapuwa stedi raatezvara ungaise mutemo wekwamaposa iwe uri muyadhi yekwandiweni zvinoita izvozvo ungati kumukadzi peki yopekizendiko iwe uri ikoko. So nyaya yekuenda kwana Tezvara inyaya iri yakaoma kana taakutaura pamusoro penyaya dzewanano, nokuti taona mudzimba dzakawanda pane makakatanwa amai vanenge vachitiwo kana tikange tichienda kuzororo kana baba mune 6 days dzeoff, 3 days kwenyu 3 days kwedu. Taona nyaya idzodzo dzichiitika pamhuri dzakawanda kana kuti mamarriages akawanda. Izvo zvinoita kuti pave nemakakatanwa. Vana amwene vanenge vakutaura kuti koiye muroora asingadiwo kumbogarawo, muroora rudzii wekuti anoda kuenzanisa mazuva, asi anokanganwa here kuti kuno akatouya zvamuchose. Saka kana uri muroora ukatarisa muenzaniso kana kuti mucherechedzo waamwene ukaona vachitaura kuti muroora gara mazuva akawanda, iwewe navamwene hamuna chamakasiyana, mese makauya mumusha. Zvichireva izvo kuti unofanira kutodzidza kubva kwavari kuti aiwa ndakatouya kuzogara, ndakatouya kuzodzika midzi. That is how women assert authority yavo ivo semadzimai kana vachinge vapinda mumisha. Saka hapafaniri kunge pane makakatanwa ipapapo kana kuti hapafaniri kunge mazuva achiwanda achienzana. So panoda kungwarirwa, panoda kuchenjererwa. Kuenda kwana Tezvara hakuna kuipa, asi kwana Tezvara iwe semukwasha chiremerera chako chinobva pakuonekwa nguva shoma. Chiremerera chemukwasha chinobva pakutaura nana Tezvara nguva shoma. Kuramba muchinyanya kujairirana kunoita kuti mukwasha upere chiremerero. Zvafanira nemukwasha akaroorera padhuze anogara ari paTezvara, kungodai aenda kunotema huni, kungodai aenda kunochera mvura, mukwasha yanopedzisira asina chiremerera. Chero pakaita function inoitika pamusha ipapo, mukwasha yeye anotumika zviri nyore kudarika vamwe vakwasha vanenge vachibva kure. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvatinenge tichitarisa izvozvo kuti zvinezvo zvinovhiringidza mamarriages, nekuti zvine zvakupedzisira zvichazoti baba stembile vanoshanda stereki kana kuti vanoshandiswa stereki, asi mukwasha ndiwo unenge wakajairirika, ndiwo unenge wakadheerereka, ndiwo unenge uchitumika. Saka mukwasha unofanira kungorongeka, so usanyanya kubudikira. Kufunga kwangu, maonero angu, iwewe kanoone maonero wako hazvina kuipa, comment section takaivhura kuti iwe unge uchitiudza kuti unozviona sei pamusoro penyaya dzinenge dzichitaurwa. Isisi chedu pano kuuya totaura nyaya kunyange dziri controversial, so that we can learn from some things. So this is it, your views and your thoughts.